wanakuya wango chongo buda wote kutoka jana. Ndaja filosofiyo ndawadzira pa vachaona asiku wao taurani mambo baterio wana kule tokulo mundale chikabanza oh watutanga bakulo mino walasia okwendo mambo ndo wacho kore sitase ndo wataona kuya sasa mtaka mwabadia no Yo cheguei a esse ovo, vamos ver. Nungu dama points, anu baca kamu kurang bagus. 3 points, rasa. Nungu dama points, kurang. Inini msati maramba atezvara mwana wenyu zvaakuramba muroora imi muripo sezvo makambotaura kuti hamutarisire kuti zvinge zvisvika pekudaro. Imi muri kuti kudii kuti mwana wenyu waramba here kuroora imba yoparara zvake muroora wenyu. Abuya kuizoku yetunana kapaketi sangarazungya mura wangu wakukutana ni muramu wake mtsana akanyanga akakwanisa kuzwa ndipindiri yaito ini ndia wabati kana takupa mukana kuti muyananira kana munoshandisa zvakakwana makaramba kuzvida musingagadzise nyaya idzi zokozvokarasvika nhasa vazomuda kurambira nyaya yekuti wakandipisa ndakurwara wakasasamura uchindidzokera kumaini kwawakaona chirwere chako kumaini kwekwe mundakadzokera ina chako ndokubuda pamba pasina kundioneka chienda kwawaenda uchizodzoka kumeni nachichada maenda munokokoya ataweza ndarapirwa munodzoka kusa 15 makanyora zvamakashanda mese kuwana zvepamutemo tezvana makarorerwa muna nyaya asi takurorerwa zvamakwira dare renyu repfuma yenyu saka munodzoka kusa 15 andinozi hapasina mereja Vana ndoda kubvunza pavana mumwe kudiva nezvirenje nanokotezi ndinogara nevana uchipanana zvipachenezvo Hapana chamunotakura musati maita sharing of property. Zvinhu zvese munombosiya zviriko kana magoverwa zvepamutemo muchipiwa zvinhu. asi nyaya yevana maigwa vana vanogara namai vavo mazora mutezi
wewe mtu modori mtoto mbele kunaji wakati anachazoana walima vananogara naye nani ameyo mtupana na wana zipamke